Magadi. My name is ksgdidon, representing Visualz to the world, to the universe. So today I'm at easyvisualz Studios, and I'm performing some of my songs. But I'm glad you're here. So tap in to enjoy it, cool it down. So today, easyvisualz is recording the audio and the video. So I'm just an artist today. So yeah, easy. Let's do it. Let's go. Kama chakuinga chirine chikumbu Kama chakuinga Kama chaku watch how they don't do it Why ngondi paisa asitaisa dana Why ngondi nyunya unge mesi ndichiti tinodana Chinorwadza vanhu vanga vakutanga zvekutoti takufanana Wakandibaya panyama nete wanzwa zvandaitoti ndiwe wandichafa ndichitengera marozi ndiwe achazondipukuta misodzi asi wakazungumuka wandisa papozi ndinokuvimbisa kuti kama chakuvinga kama chauya kama chatsoka iwewe unogona kutiza kuzita wakangwara zirimwe ramazuva kama kunyangwe. Let me talk, alright. Misodzi yandakudonhedzera yakawandisa uchaita mnyama iwewe dai ndakaziva haitungamiri chokwadi ndichocho ndakaita mnyama wese wandadanana naye angofira ukaita handitana nezvawakandita kuridza moyo kuita ngegita wakandiuraya nangomirira zuva randichanyarara pandichanyarara asi ndisati ndaenda noda kuziya kama chauya kama chatsoka iwe unogona kutiza kuzita wakangwara zirimwe ramazuva kama kunyangwe ukachita diresi kama chakuita kunyangwe ukachinja diresi. So this one is called Karma. I'm sure you all know what Karma means, right? Anyways, Karma means what goes around comes around. So whatever you do, it's definitely gonna come around. In a way, so no longer is a city, so I'm going to but it's definitely gonna come around. Anyways, the next song I'm gonna be doing is called Do Me Like That. So if you know that, just shout, how could you do me like that? Alright. You ready? Alright, cool. How could you do me like that? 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 Ready? Alright. Anoda kunisiya kumarinda anoda ndikufanira mwana baendaona seyachinja uyu akatozovhura umbesa koma yakarambirira chiti pangu akatozinupa moyo wandaitoti ndewangu akatozinupa ndinozviblema dandisina kutipisa ndasinazvosvika pakunditisa ndaiti mumwe wangu wandodisisa vamwe vese mumoyo nangandabvisa akujutumi like that tora moyo wangu waunganira akujutumi like wakaita chiilluminati kuvhurira DM satani yobapinira muchati ona ndakugara ndakatakwa kuti ndigokanganwa mamemories ezvataita tichangotanga pataipanana mapromises tichiti ndazowana mfaro aiwa uya hanga ndaroyo aiwa uya hanga ndidaro ndakatidze bhuku nemakabva aro
Ibaba nagaita mistake. How could you do me like that? Baba nagaita mistake. Tola moyo wangu haukanira fast. How could you do me like? Oh yeah. Anoda kunisiya kumadinda, anoda ndikufandira mwana. Paenda yona zeyachinja, akatozovhura umbesa. Ngoma yakaramba ichitipa, akatozonopamba. Moyo wandaitoti ndewangu. This one's deep, yo. But yeah, anyways, the song I'm about to do now is for my, you already know. So if you know what's about to happen, just know it. Sniff what you're drinking in the air. Anyways, the official music video was shot by theeasyvisualz, so you already know where I'm going. So if you're ready, tap in, my DJ. If you're ready, let's do it. Dangorowa. Sing. Ndiri kufila po, ndiri singu. Tasosvika pakugamuchira kuti rudo isitane munhu chete. Kwete zvokuswero chinja na I love you. Chinyeperana kuwererana zvenguva duku. Kazhinji kacho munenge muri hopo musiri tu. Ndokuzopedzisira wakurwara uri saka neta ini ndakudangorowa. Padiri rudo rwapera ndangorowa. Ndokumbirawo musanetsa ini ndangorowa. Ndamboza mabati zvandemera ndangorowa. Ndakuda kugara nchifara ndakarohwa nemahinisi. Ipi yacho ndakazvitinya kuteresi. Ndisina anondibvunza kuti uripi ukuitei unani tovaona rini tetesi. Gaya kafeeling kekufona pawakatwa. Kana kusenda zimeseji wapiwa one word answer. Moyo wangu wakaupisa ratova dombo. Vaitoda kusvika kuliva kunge musombo. Saka ndisati ndapedziswa nemujolo. Zviri nani tiende kubhawa nitenge doro. Alright then, asaka ndaneta ini ndakudangorowa. Pandiri rudo rapera ndangorowa. Ndokumbirawo musanetsa ini ndangorowa. Ndamboza mabati zvandemera ndangorowa. Ndiri kufila bo, ndiri singu. Ndazosvika pakugamuchira kuti rudo isita remunhu chete. Kwete zvokuswero chinja na I love you. Chinyeperana kuwererana zvenguva duku. Kazhinji kacho munenge muri hopo musiri tu. Ndokuzopedzisira wakurwara uri saka ndaneta inini ndangorowa. Pandiri rudo rwapera ndangorowa. Ndokumbirawo musanetsa inini ndangorowa. Ndamboza mabati zvandemera ndangorowa. Ngatipaite futi kuti ndaneta inini ndangorowa. Pandiri rudo rwapera ndangorowa. Ndokumbirawo musanetsa inini ndamboza mabati zvandemera saka tiri kufila po. Tiri kufila po. Tiri kufila po. Tiri kufila po. Yeah. Alright. Anyways, now one's kufila po and sing. I'm not single, but anyways, since I'm not single and we are approaching Valentines, I think we need to do something for those who are in love. I think I'm gonna need to put my jacket on properly for this one. So this one is called Gara. It's for those who are in love and for those who are good. Alright? So yeah. This might be your Valentine's gift. This might be your Valentine's song. So, yeah, if you're ready, let's go. So, let's do it. Oh yeah. Shout out to AB Graphics in the building. You don't know.
ndichiri nendangariro dzepandaimbochema nerudo andina nguva ndakabva kubuda mujeri rerudo inini asi pane uyu ari kundidzikamisa mazuva ano she got me feeling up like 7 Ronaldo ndakapinda ndese 24/7 ndidetected pandomona ndinoita sebenzi mabebi moyo wangu uri kufara kana pfungwa dzakagadzikana hey dzikamamdiwa dzikamitsana iwewe kana chikanisana upside Got you doing. You want it, so yeah. Let's do it. Big up on yourself, Kunashi. Shout out to my bell and I building. You don't know. Ndichiri nendangariro dzepandaimbochema nerudo andina nguva ndakabva kubuda mujeri rerudo inini asi pane uyu ari kundidzikamisa mazuva ano she got me feeling up like 7 Ronaldo ndakapinda ndese 24/7 ndidetected panomona ndinoita sebenzi mabebi moyo wangu uri kufara kana pfungwa dzakagadzikana hey dzikamamdiwa dzikamisana yewe kana tikapokana usaenda gara ndikati mwana iwewe vakandire pikicha painsta varatidze kuti wakanaka iwewe ndinokuona ndakafara maziso uchibaka unopisa iwewe pore nyore uchindikolonaiza mpfungwa ndinoda tivake musha dzamarara farwa kuva ndakapinda ndese 24/7 tiritektek pandokona ndinoita sebenzi mabebi moyo wangu uri kufara kana pfungwa dzakagadzikana savhunduke hey dzikamamdiwa dzikamisana yo kana tikapokana usaenda I need you to help me out. Right. moyo wangu uri kufara kana pfungwa dzakagadzikana dzikamamdiwa dzikamisana yoyo kana tikapokana usaenda Why must you go? Like, why must you go? You must chill. Cooler down. What's going on, Mabel? What's going on, Mabel? What you got? Cooler down. Yeah, easy. This is dope. Cool it down. The queen is in the building. Yeah, man, you're done now. Yeah. This is my director's favorite song, right? Just a quick one. This is my favorite song. For sure. And me and KSG were having a fight. His favorite song. It's Wawa. And my favorite song is Usatye. Yes. So guys, show me some love. Valentines. You cannot tell me that Wawa and Usatye is Nendrana. So let's beat Wawa, guys. Let's hit it up. Tell us your favorite song. Views. Tell us your favorite song in the comments. And please give him 1 million views on I just Usatye. want 1 million views on Usatye. So that tinokwanisa kunyararidza zvidakwa zvese. But for now I'm winning. Yes. For now I'm winning. We shall see. Let's do it. Let me give you a favorite song, though. It's one of my favorite songs. Anyway, it's not my favorite, but it's one of them. all right. If you're ready, let's do it. So this one is called Usatye. It's one of my favorite songs, but it's Easy Visualz' favorite song. All right. All right. Shumwe ya usati wapora wakasiyana naye akakutyora moyo wako nekuta usikundiona aiwa uri kufunga takafanana uri kuona ora asi my baby one hand pababere rimwe riri pachest and I don't wanna lie
ndichaita mbilivhini pandokuudzai kuti ndinokudai asi uchiri neronda moyo uchiri kugunun'una uchiri neronda moyo asi mudiwa usatye gara nevavatya tichakuda zvekudaro vese vachazviziya usatye nyangwa vakatambiya takachengetwa naMwari. Let me talk. Aya, coming at me, I'm sugo kana urimo. Toda kukupa good love, love. Pinda mumoyo mangu parefo. Kundiwe moridzi wacho. Toda kukanganwa zvese. Zvakaitwa mashure. Toda ndipinzire pese. Pandinoenda kure ini. Uchiri neronda moyo. Uchiri kugunun'una. Uchiri neronda moyo. Asi mudiwa usatye gara nevavatya tichakuda zvekudaro vese vashasi sombanisekuro right zvimwe hausati wapora wakasiyana naye akakutyora moyo wako nekuti hausi kundiona aiwa uri kufunga takafanana uri kuona ora asi mababy one hand paBhaibheri rimwe riri pachest and I don't wanna lie ndichaita umbelivhini pandokuudzai kuti ndinokudai asi uchiri neronda moyo uchiri kugunun'una uchiri neronda moyo asi mudiwa usatye gara nevavatya ndichakuda zvekudaro vese vachazviziya aya usatye nyangwa vakatambiya takachengetwa naMwari. Let me talk. Aya, coming at me, I'm sugo kana urimo. Toda kukupa good love. Pinda mumoyo mangu parefo. Kundiwe moridzi wacho. Toda kukanganwa zvese. Zvakaitwa mashure. Toda ndipinzire pese. Pandinoenda kure ini. Uchiri neronda moyo. Uchiri kugunun'una. Uchiri neronda asi usatye gara nevavatya tichakuda zvekudaro vese vachazviziya aya usatye nyangwa vakatambiya takachengetwa naMwari saka usandityira usatye gara nevavatya tichakuda zvekudaro vese vachazviziya usatye nyangwa vakatambiya takachengetwa naMwari saka usandityira. Oh yeah. Thank you so much, guys. Thank you for tuning in. This is ksgdidon, the versitle Don. One more. Which one? Okay, which one? Before I go. I know. It's not in the. Okay, put one request. It's fine. Yes, let's do one request. Let's do one request. Let's do one request. Yes, sir. Whether it's school, anything or what. Missing you, I'm missing you. One request. Watch out, they don't do it. I miss you, my baby. Sakanda suwa kukuona nguva yarebadai waitsana kuona iwe ndatinda suwa kukuona iwewe nguva yarebadai waitsana watandigokangana max mumusoro mango zara iwe sheti asi ndaneta nekuti I wish you were here kunze kwatanora mundiwa
happiness of Bella, my daughter. Yes. And then one request anyway. Hey Bella. Delay one request. Watch out, they don't do it. I miss you, my baby. Nasuwa kukuona. Kubaere badai waitanda kuona. Kuona, wewe. Natina suwa kukuona. Wewe. Kubaere badai waitanda. Waitanda. Waitandi kukangana ma ex. Mumusoro mango zara iwe chet. Asina neta nekuti I wish. Uya ugondi kumbatira. Doda ugondi kumbatira. Kuva makuseni kushikaridoke. Jese zvaunoda it's okay. Chimondi kumbatira. Alright though. Alright. Doda tikuswera indoors. Atis kuzobuda mumba. Doda kukufila too close. Uzaende far. Uya ugo rarapa chest. Doda kukuonesa how I want to invest. Kuti uzhuona ndisitsako. Ndakatongwarira pasheti. Anyways, coffee, bacon and bread. Doda kukuitira breakfast in bed. Netflix and what just to impress ya. Asindine one request. Uzondi kumbatira. Doda ugondi kumbatira. One more time. Uya ugondi kumbatira. Doda ugondi kumbatira. Doda ugondi sama papiro wako. Thank you so much. Thank you. This was nice. This was good. We should do this more. Right? When am I coming back? I have to come back early. So this is the guy. Guys. This is the guy who was recording everything from the audio to the video. If you want KSG to come back on the show, please write in the comment section below. Come back. Right? Please, just write comeback. If I get at least 10 comebacks, I'll be back. I'm not even saying a lot. I say 10 comebacks. Because apparently KSG said he's got a new catalog that he wants to showcase for 2025. I can perform for like more than 1 hour. Yo, bro, it's been amazing having you on the show. Blessings, bro. Blessings. It was nice. See you. Subscribe, share, like, comment, everything. Just spam the comment. Just do whatever. Tell a friend that it's happening. So yeah, I'm out. Yeah. Watch out, you don't do it. Like Vibes can tell. What is that? No, me knows. I'm out.